This one I started. I was. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvechokwadi. Ndinotaura ndezvechokwadi. Ndikaenda chabatwa nemhosva. Ndikaenda chabatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro itsangamiro, pamusoro ivadari, pamusoro imadzise, pamusoro imadzisaputi. Ndakamirawo pamberi pangu ndinonzwa masaiti. Ndamirawo pamberi pedambudziko revasikana vari kudonha, vasikana ava vairi, havana ava baba mumwe chete, asi wana mai takasiyana. Mai vemusikana munhu wakashayika, mai vemusikana mudiki ndakamira pamberi pedu. Dambudziko randinoda kutaura pamusoro pezvaro dambudziko rinozivikanwa mukati memusoro pamashandiro kudonha kwevanhu. Dambudziko rakambofambirwa zvikafambirwa, asi dambudziko ramusoro pekufambirwa hazvisi kuzogadziriswa, chinenge chanzi chigadziriswe chacho zviri kungofambirwa sakuzofotora pakudii pakugadziriswa dambudziko racho kuti matambudziko atiri kusangana nawo pavana apere. Mapedza. Vari kudonha, asi mudiki anodonha achitaura. Ndikati akatangonyatsautaura mushure parufu rwababa wake, bhodhi ichiri kumochari. Tichingoti tichisvika pamba, mwana akabva angodonha. Saka adonha vanhu vakafunga kuti mwana afenda nekuti baba wafa. Saka mwana akatakurwa bvaiswa panze. Since ini ndichiziva dambudziko remwana, ndakatoona kuti zvasvika. Saka takabva tamubata, tedza mubata kudai akafidzura, bvaamhanya bvapinda mukicheni, vagara kuchikova. Agara kuchikova kudaro, chaakatanga kubvunza, akati Richard aripi? Tikati Richard haapo, ari kufamba achiudza vanhu vezvenhamo. Akati ko Mika aripi? Tikati Mika haapo, Mika aenda ari kune mutumbi kumochari pamugara. Akati ndandine zvekutaura navo. Achipedzawo daro, papabuda munhu akati ndakaurayiwa. Saka ini semunhu handiri dambudziko remwana, ndakabva ndamhanya kuvhunza kuti wakaurayiwa nani? Pandanzi nyarara vakangwarisa. Saka ndakabva ndanyarara. Saka makanga mine inini ndete maimponda, maiguru naitsari, mainini mainofa, tisati tiri 4 tiri mukicheni. Saka tete wakazoenda unogara pasaiti pemwana, wachibva wavhunza. Zvouri kuti wakaurayiwa nani? Munhu akati ndakaurayiwa ndimika. Neumwe wanga waifamba naye kuenda kuMozambique. Vakandiuraya vakatora maprivate parts angu. Vatora maprivate parts angu vachibva vandisa imba inei kuti ndo imba yako. Mushure mekunge apedza kutaura kudaro, baba wake mutumbi chiri kumochari vakabva vatanga futi kubuda pamwana nguva iyoyo. Zvikanzi inini ndaurayiwa ndiRichard. Richard andiuraya, asi akasingade kuuraya inini. Richard aida kuuraya kamwana kangu kakasipona, aida kuuraya Anopa. Saka vabvauraya inini nekuti akazvikira kuti Anopa asari. Baba vacho vachipedza kudaro vachadzoka mangwana. Saka mangwana panguva yeumbowo mwana akabva adonha futi, achibva atakura. Zvikanzi mwana ngaende kuseri kwemba, aregere kuvhiringa umbowo kuitwa. Saka aenda kuseri kwemba kudaro, chavakangotanga kuita baba vakatanga kugowa nhaka yavo. Vachibva kuti kwanguru Richard vasabate zvinhu zvangu, kwaunini Mika vasabate zvinhu zvangu, nhaka yangu ndikusira kwaunini Tendai. Ndovatasara vachiona mhuri yangu. Vachipedza kudaro vati mukoma wakandiuraya. Saka vanhu vakabva vangoti aiwa wakomana kwamashamba wacho ungadai mhese pamberi abati munhu akamuuraya. Saka vakabva vangogwesha voenda unobata zvakare kwanguru Richard. Saka kubva ipapo dambudziko rakabva rakura kuti kuchikoro kungodonha kubudirwa kuzongofundirwa zvakare. Mwana adonha asi anga atoenda kuzvisungirira, azotoonekwa nemujana wemombe anga achifudza mombe, ndiye azomubata mwana akachibata mudo. Takangoti kudonha bvasimuka kubva kuchikoro vatomhanya kumba kwavo vasvika pari vazvisungirira. Saka akazoonekwa nemujana wemombe. Saka kubva kudaro vakusvingoti uyu mudiki akadonha, mukuru anobva adonhawo. Vakungodonha nguva imwe chete, ukangofonera kuti mudiki adonha, ukafonera mukuru anenge adonhawo. Ndikati ndo dambudziko riripo pamberi pangu. Zviro zvaakabata pambo Richard makabva madini? Pakabva panzi mangwana pakupedzwa kwekukoyiwa kwehembe, dare rakabva ragarwa nevanhu vemumusha waungana. Zvazvadai sisi takambobvira kumashure tichifamba, zvakwaingofambwa kumashure kwakatondezva kwaSekuruta Shwarai.
wamukuru Richard ndo wainyanya kubatwa. Wamukuru Richard wabatwa zvishu zvatwazi zvinhu ngazvitakurwe zvinhu zvikasungwa pachinobatswa kudiwa 5,000 haina kudii Zvinhu zvipi? zvinhu zvabomukuru Richard kwakambenzwa kwasekuru Tasvo. Saka pakabva pagora zvakare dare vanhu tagara dare mukicheni todii ona ukati ngatirongoti muna January tunganidze mari tikuendewo kuna Tsangamiri tino dambudziko ratina sizini nditi munhu ane dambudziko racho ndazofonazve zvaazomira sendakatanga kufondera baunitendai onini nyaya zvamakati January tichaunganidzana todii toenda kwamambo zvazodini onini ukati mainini hapana kana aunza mari anenge angori mashoko ekuti tidini tiparadzane ndobva ndati ewe ndakabva ndasimudza zvakare foni vandafonera bamukuru basa rasi wakatoshaikawo muna April vandafonera bamukuru basa makazofungeizve nenyaya yedu ipi iya yekudona kwawana yamakati tichaenda kwaChanganire bamukuru basa vakati aiwa mainini anobudisa mari hapana asi zvatinoronga ndezvekuti imimi mainini titsvagai mari matsvaga mari zvamati ofu yenyu iri muna April mouya muna April ndokubatsirai kuti kusvitsei kuna Changanire dambudziko riite sei segadziswe ndakati bamukuru zvakanaka April ouya musi wa2 April vandafunira kuti bamukuru washeka bamukuru washaka wana kwa chitota serious kudona ndosaka maona ndauyawo pamberi penyu Changanire Richard bamukuru Richard varipo wamakaenda kwaTasvo mukazi zvinhu zviripo akanga aripo ini mufaktora ini kwasi kushanda kwenu asi baba yona wasati washaika panguva yacho ndovakandizotakaenda asi vakaenda kwasekuru Tasvo varipo bamukuru Richard wacho wanga varipo uya kunosunga zvinhu zvidiwa bamukuru Richard ndo vanozi vakatobata zvinhu zvavo zvikatosungwa vakanga varipo kwadzoka nazvo kwasekuru Tasvo tinotenda arikutaura mukuru tena tendai there nditendai ndionesa munhu asi notizo kuti zviri correct zvataurwa pamusoro nokutaura izvi chiri right izvi chiri right asi chakati izvi taapakati totaziva kuti tofamba sei pamusoro zvese zvataurwa handipikisani nazvo ngokuti takaunganidzana solution haina uku zvese zvataurwa naye zviri right handipikisani nazvo ngoba pakaenda kwaTasvo inini handinaenda kwaTasvo wakaenda kwaTasvo waripo wari mumasuru kungoti pamusoro Changanire wamona baba ukaenda kwaTasvo ndo wakafa wacho avasisi imi hamuna kuenda handina kuenda akaenda kwaTasvo pane mukomana ari Nekuba ni mhuri yese inofana kuuya pa. Munhu wese kwazi wese kwamashambe uya ine masipindi chete wakagara. tete mamukonda uri avapo tete mamukonda uri wakaenda kwaTasvo kwaTasvo baba ndo wakabatwa kana pagirazi apakapesa pagirazi wakazobatwa Kingston ndiri mwana waRichard baba wabatwa wakati vakabvumirana kwasekuru Tasvo vakati chinde motoreti mendotora hembe dzavo vatapiwa nzvimbo itofamba naye vatatodraivha tauya kubva tatora hembe kutaundi vanoita kutaundi kumusha vatadzofyako saka tisu tatisuziva kuti kwaTasvo chikurudiwa chii mari saka tasvikawo sekuru Tasvo vatiuka 5,000 vatati 5,000 pala tatisuziva because hakuna futi taura kuti kwada chii 5,000 kwasaka baboni chiri valuable baboni imba yake chii mutaundi isusu 5,000 satina asi baboni chii unemba inosvika ri 5,000 ndati itori mutaundi inogona kusvika nawo ma30,000 ikatengeswa kwachine mutsvake 5,000 mari yangu ndipedze basa rako ipapo papo ndopatata panoshaya mari tiri kuti kambobvumirana baba akati unotengesa takunobva azorama ndopandopera chii ini pane nyaya yapasi pemari pane nyaya ndiri kuti baba wakabvuma here kuti zvinhu izvi
anazvo kana kuti ndiye akaita wakabvuma ndini Richard Mashanda. Saka tinongoti amunoona ndatanga ndokubvunza wamwe ndichibvunza wamwe ndisingabvunzi imweni direct kwakuda kutsvaya kuti zvikuitirei nyore kuti pamunoema kupindura icho neicho icho neicho tobva tafamba toenda kumberi tisari state time. Zvamakataura nekwatasvo makawirirana nazvo Kwatasu Changamire zvakataurwa sezvizvi kuti tibate urwere hwevana, ngatikufambira urwere hwevana, hatina kufambira ngozi iri kurihwa pamapepa. Mwana wangu ane wana wasikatauri, wasikasumuki, madown syndrome aya waiwairi ndakafambire Kwatasu. Saka Tasu kasvika kuti warenti ndinogona kudini kuwashanda asi mune 5,000 iri tikati hatina 5,000 tikazi mune mota iri tikati hatina mota. Wanga wachiti kana musina mari ndinobatira mota kuti ndiite sei ndirape wana. Zvengozi hazvina kutaurwa pane nyaya ndepekuti pataurwa panyaya yekuti pamakaenda Kwatasu makasvika Kwatasu zvikazi ndai motore mbatya dzenyu vanhu vakauya kuno vakatora mbatya kumusha nekutaura wakadzoka Kwatasu mazodzoka Kwatasu ndivo vamusiri kuziva kuti kwakusvika 5,000 ndivo makachizotaurirwa kuti taudiwa chii 5,000 kwanzi taudiwa 5,000 5,000 hapana. Tasu kochizoti tingabatira chii chinoenderana nechii ne5,000 chinhu chakanzi chibatirirwe kana chainzi changa chiripo chaikwanisa kutengeseka kuti 5,000 ibude imba iri kunzi imba makabvuma kutengesa muKwatasu asi mazodzoka kudi kuno ndovambati imba hamuchadii hamuchatengesa. Asi chandakuona pacho amuri kutaura maakuratidza kuti nyaya iyi haisi nyaya ya1 imi muri kuti makabvumira nyaya ya1 asi imwe yacho hamuna kubvuma ndozvamutaura because muri kutaura nyaya yekuti mimi nyaya yamakafambira Kwatasu haisi yengozi makafambira nyaya yeurwere yewana 2 vari kurwara ndiyo maidakadzisa asi hamunofambira yengozi. Saka muri kuti zvengozi hamuzvizivi. zvengozi mukomana anga afa vakatoenda Kwatasu kwatine vasikana zvikanzi hanzi zvakanzi sekuru Tasu vakati zvakabatwa nabaunguru ndozviri kukonzera kudonha kwevasikana, kubarwa kwezvirema, kufa kurikuita vanhu munyika. Ndozvinhu zvakabatwa nabaunguru zviri kukonzera matambudziko ese ari munyika. Asi inini ngona vakubatanidza vandikubatanidza kuti imi pamatangura makati pakafa baba mati pakafa baba wewana avo Pakafa baba pakafa baba wewana umwe wacho akatodonha akabudirwa baba achitori pai achitori mumochari akataura ndoda mika naRichard akabva ipapo musoro kugohwa kwembata akabudirwa akagohwa ega mbatya akati wandisinganotswa bate mbatya ndiani ndibambo ani Richard nani na Mike nekuti ndiwo wakandidini mamurozo zvizvoto nekuti ndiwo wakandidini ndosaka ndozwa kuti inyaya ngana inyaya mbiri because uyu pawakaenda Kwatasu anga asati afa saka aizoenda Kwatasu kutsvaga nyaya yengozi yake yarupenyu sei meaning kuti zviri kutaurwa nabambo zviri correct kuti chawakaendera Kwatasu hawana kuendera ngozi wakaendera urwere wewana because baba uyu haakubuda achinzi makandiuraya anga chimupenyu saka kufa kwababa yaimwe
yaimwe nyaya yakazouya after uyu afa. Murwa saka totaura nyaya kuti chataura naye Mumira ndichataura newe. kutaura newe. Vanogara vavo yavo. Right. Murikuona nyaya dzedzatutaura kuti yekufa kwemurume inyaya yechitu Yabatira pamusoro pane nyaya yekutanga. yanga yagara iri. Nyaya yekutanga wana woruzvarwa wari chirema, wana wasikatauri, wana wasikaiti sei. Kurwara kwewana ndio nyaya yekutanga yakaendwa kwaTasva. Hapana pandazwa pari kuti after murume wavo afa wakazodzoka futi kwaTasva nyaya yengozi manje. Hapana. Murikuona? So what it means is kuti panapa pava pane nyaya mbiri dzavari kunenedzerwa. One yekuti zvawakatakura ndio zvinorwarisa chii wana, ndiyo yekutanga. Kokuya yechipiri yobva ndiye akazouraya zviyani munin'ina wake, because munin'ina ndiye azobuda parufu kwake kapo achiti ndaurawa ndiani, ndimika nani naRichard. Aibva abuda futi parugwewa mbatya dzake akati wamwe wese ipai, asi Mika naRichard musawape chii zvavo. Nhaka yese ndobva yakasiwa mumaoko wani aPeter. Tendai handizve. Saka inyaya yambiri handizvo. Saka isi kutana kuchitsvaga manje kuti tichione kuti imi mbambo matiya mukuziya dei kurwariswa kwewana, asi pakataurwa nemufi handiti after akuigwa Alright. Uya apa munze apa. Ini babu ndai kule bita. Muroba sawa baba babu ndai kule bita. Izachea. Iwe. Tacheme bamai. Tacheme. Right. Ndatenda kure mani mazisikuda tu. Taura bazuri very special. Uyu murume ngaga. Yasimuruka hivi. Muri kuona munhu ari kuenda kukura vakatarisa kumiya vachimwe ndakumbisa munhu apo tiendawo ndizvo zvakanasa kubatwa. Right, taona tizwe ndiwani? Oye, ndiwani? Mimi ndakaureva ndiRichard. Ndiwani? Anondiziva. Ndiwani? Ndiri mukomo wacho. Ani? Taura zita rako, usi zita rako. Brevin. Ani? Brevin, tibangu rakafana na April. Ndi Bevan. Uri Bevan. Wakaurawa ndiani? NdiRichard. Akakuita sei? Takauya parufu pemunin'ina. Ngasikadura inini. Ngakadoti mwana wake atange guwa rake. Tanga guwa kangadeda ndiye angadofa. Ini ndakabva ndatanga guwa. Watanga guwa vadini vawachifa iwe mwana? Ndarumbenda pakwangu ndatomborarama. Ndatotosaona wake mabhedha. Ukandikati utaure naye Richard unogona kutaura naye. Ngawe. Usaite zvehondo. Nekuti anoita zvakandiuraya. Akakuuraya nei? Wakadini? Akandokirinza wangu tangongokorora chiropa. Mufiro kati hamunin'ina wangu. Akadini? Mufiro akati hamunin'ina wangu ndio murero akandiita. Akadini? Wakaita sei? Akandiisa murume. Maizwa. Akuisa chii? Kundiisa chaiko murume. Handisumbo.
akakuisa chii? Akandiisa nyama chaiyo nyama. Nge nyama dzese. Akatondipa nyama ini ndandatorapa nyama yemombe. Vandipa nyama yehuku. Ndaenda clinic. Mazwa. Muningi wangu akafaura chiropa. Afunga skeleton ndio ndakaita nini? Richard. Changamire. Uruzere kutoa. Ndini na mkoma. Ndivyo ndio na Ndimukoma. mkoma. Uruti ni zauta. Zvekutaurwa izvi inini handina umbonazvo munhu wangu Uta umbowi. Uta umbowi kana uri uruzindo wakaura. Uta umbowi. Wakamba nyama here. handina kumupa Saka nyama urupindura mubvunzo upi? handina kumupa nyama Uta umbowi. Uruzindo wakaura. Isi tozodei? Anoda umbowi. Changamire handina kumupa nyama Asi wakamupe. hapana icho ndakambomupa pakuhwara kwake kwese kwaita Asi pairwara mukoma wako wakamboenda here komuona. handina kuenda ndakati Sei usina kuenda komuona achirwara? ipapapo handina kuona mukana wekuenda Ngeni usina kuenda kuona mukoma wako arwara. mukoma tatisisiri kuchawirirana zvakanaka nenyaya dzengodzi ndiri kukanganisa vanhu upenyu hwavo. Saka ndanda kupima hangu kuvhakachirana semunhu anga akatotama kuende kwahundi isusu tiri pamusha pababa. Asi paakafa wakasvika here pako? Ndakaenda. Sei wakazoenda kumwiga usina kuda kuenda kumuna mupenyu? Ipopapo tanga tisirowirirana namukoma. Ndati sei wakazofunga kuenda kumuona afa kumwiga asi ari mupenyu arwara hauna kuda kukwanisa kuenda wakashaya nguva. Saka uri kuti here iwewe ruwengwe rwemhuri rwakapera nokuti Bhevhin anga Ruwengo rwemhuri havana kupera. Saka kana wanga uchipo ruwengo wakazosvika sei? Wakaendei ndikangoenda kakuti ndiende kodini. Kuenda kwakaita ndokuenda kwafanira kungoita kuona mukoma warwara. Wosvika ipapo wodzingwa namukoma kuti handisi kuda kuona baba. Iyi nyaya Changamire. Wakaenda parufu wakadzingwa here? Ndanga ndiripo ndati wakadzingwa here? Aiwa handina kudzingwa. Saka iwe uripo wanga uripo sani manje? Ndanga ndiripo semwana wekumashamba. Sani? Ndiri munina. Kuwanira wake iwo pane mumwe achiri kuenda mukuru kwavo? Ndini nyakufa ndinomutera. Saka saka ndiwo wababa ndini saka wanga uripo iwe sababa vashanda? Ndandiripo. Saka ndosudoti ndiwe kwavo. Mati? Yati sisudoti ndikaenda posababa. Bozi ndiwe mukuru. Mama. Mubvunzo kuti kana ndakuigwa ngakudini munhu? Akaita sei? Ndakuigwa. Ndendo makuwa mubvunzo kuti angakudini? Takumakuwa baba mukoma vachengetwa. Vanhu vakamira pakutsvairwa. Sorry? Hanzi makaitei kumakuwa? Isu tirubvunza ba, urubvunzwa ngewawo. Kumakuwa hapana zvotakaita, asi ndakatonenedzerwa. Kumakuwa? Kumakuwa. Wakanenedzerwa kuti waitei? Nemaprofiti. Maprofiti pamakuwa? Maprofiti pamakuwa? Ndizvo ndakazwa, ndiyo tsanangudzi yacho yanga iri kuitaurwa. Kuzi muprofiti wakuona. Angarutaure zvendeni. Muzukuru. Uripi muzukuru? Handifuni kuti wauya. Ndiwo matichidero. Muzukuru wacho ari kuti aiturikira zvemaprofiti. Muzukuru uya unotomuona boyo? Uyu mwana wangu. zita
Zita ndiya. Melody Mashambi. Mutotsanangura zvaitaurwa nemaprofiti. Hanga si maprofiti ba. Tiri kumakuwa vanhu vakati baba avo ndiani. Inini vakaiti baba vangu. Tikati baba avo ataona vachinhonga mudzi baba rucherwa kuwa. Saka bva tatoti baba urambo vachingotaurwa nyaya dzakawanda. Ngatitovasechi tiri pamakuwa panapa nekuti tikaenda kumba pamwe vane zvavanenge vachida kuzoita nemudzi iwowo. Saka bva tatodaidzana paukama tikati ngativatore titovasecha. Tobva tavatora baba tobva taenda navo pasaiti. Tobva tavasecha tikati baba imi muruzi maonekwa mune mudzi matora mudzi baba rucherwa kuwa panapa. Toda kusecha. Bva tatovasecha. Ini ndini umwe chakatovasecha. Ndakasecha homwe yavo yekuraiti. Ndikaona mine pepa rairatidza kunge raraiswa mavhu akatota enjiwo anga acherwa pagwebha. Ndikati baba pepa iri rariri. Zvikanzi pepa iri ndaenda naro kutoileti. Tikati munoenda kutoileti mumakuwa munomeri. Zvikanzi ndaenda kutoileti nepepa kana muchida tiende pandaitira toileti. Tikati kuti tizviprove ngapaite vanhu vanoenda nawo pawaitira toileti pacho. Obva waenda papatoonekwa pawanoitira toileti. Zvaenda puriswa ndiri panapa. Tikati mimi munoita tsvina muchamukuru sei? Ndakashatira. Asi baba kutozi mudzi zvakataurwa kuti vanhu mudzi makaona hatina kuona takaona hanzi mudzi takaona asi takaona mumwe mavo muine pepa rairatidza kuti ranga rakaputirwa something because ranga rine mavhu akatota epa makuwa ubvazeitira china pamakuwa pacho. Yes. Ngobatitsanangure zvakamira sei Izwaipa zapedzera nongwa ndinoramba ndikutaura musazvipi mhosva baba kana kuzvitongesa kana kuzvitonga chokwadi changa muruzaidura kana mauya panapa isusu chatira kana mauya panapa kubatsirai kuti zvinhu zviite sei zvinaki asi kuti zvinhu zvinaka imi munofanira kutaura chii chamunoziva ndokuti chii zvinhu zvidi zvivhurike zvese. Munoona kuti mukataura chokwadika zvinhu zvese zvinongovhurika, maproblems ese anodii anopera, munobatsirika. Zvekunyepera kungwara aiwa handizvo, because it's an African kuenda kuitira tsvina mumakuwa. It's an African ende on top of that kuitira tsvina mumakuwa munowanhu vari kutosenza mumakuwa vari kutoigwa munhu akangona pachiwanhu chedu hazvitauri chii hazvitauri chii ivi nyanguma mapreswa pamunhu nyanguma mapreswa muri munhu mukuru wekuti aziva musingana mudiko kuti ndakozwa manyoka 2 minutes ndatozviitira hamuvhari pamazodzoka muri munhu mukuru wekuti ukazobva kwamutare kusvika marondera wakatsvinya kuti risabude hamusingana mudiki bai zvokuti munga maita kuti pamberi pavanhu vamaitira zvura ndandapreswa ndikubva maitira svina makuwa hazviiti baba. Saka mukona pamuzotutwa munhu ari kutaura webambo kana ndida kuona kuti vanhu vari kuda kubatsirai sei. Munhu ari kutaura mwana wani mwana wenyu handiti dai anga ari umwe uyu adai ataura zvokusapotai nekuti muri chii muri baba wake handiti asi ataura chii chokwadi chakaitika chaakaona ofisi chokwadi ichocho ndo chatunda kuti muriite sei ibatsirike nemi wacho unoona ndizvoto hapana pambo ukaona munhu aromba handiti ukaona vanhu vakuziva kuti wakaromba chizotoita sei wafumuka kana wafumuka uromba hwatodhenjerasi mauri zvadhabu zvaunenge wakatorera uromba zvatodii zvatochinja the moment vanhu vangoziva chete kuti ndo zvauri because vanhu vakugadzirira nzvimbo dzekuzvivhika. Saka kana watotanga kutovhikwa ka hakusina zvakudzoka kwauri ivi nyangwe kana kuti tukomana tounenge wakaromba tukakwanisa kuti wakomana kwese kwatwaipinda katokwanisa kuona madhoo ese akutanga kudii achivharwa tinopedzisira tusina kwekuenda. Kana tusina kwekuenda tinodzoka kupi kumba kwako totaura kuti shamwari kwekuenda kudii hatisisina. Saka takutodhira newe manje wozoona mudhara ucharari pamwe pacho ukarara unomuka uri kunze wakaradzikwa kunze pamwe pacho unomuka uri pamusoro pegomo asi warara mumba. Kana kuti ukarara mudhara uchikubatwa nehope zwa mbama uchikodorara hope zikada kutipitira mbama hatiti zvinhu zvako zvaunenge wakazvitsvagira zvakudzokerera. Saka toti let's avoid kuti zvikudzokerera. Chiri kudiwa munomu nemhuri yese yauri kuona including mwana wako wakazvarayo kuti mudhara ita sei batsirika ubatsire mhuri yese musha uite sei uchene. The unfortunate part newe mudhara ndoti izvo zviraino ndo hasamusha
Saka zvinhu zvese zvanangana futi nani newe saka usakafamba zviri straight mhuri yese yadini yashata yashata muruzwa inini ndinonyanya kuimba nemunhu anoti ichi ndochiziva ichi ndakachiita ichi ndochiziva ndakaita ndakadai apa ndibatsiriwa then tokubatsira mhuri yokubatsira because zvandikutaura mudaro you can't sell a house muziva ndikutaura uyu mwana handika mwana wenyu ataura kuti baba takaenda zvishova banga ndichatengesa imba but can you sell a house nenyaya yemuni zvinhu zvauri kuziva mudaro chinhu chawakashandisa unless you are telling me kuti zvinhu zvawangoenda zvacho ndo zvakatenga imba iyo zvakutora zvinhu zvavo mayoni umbataka wapiwa nekambani haisiri kuti kuromba uko ndakaita ndiko ndakarombera imba aiwa iwe kurumba kwakaita wakarombera zvakutifamba manje hatitobatsirane wakarombera chii kuromba uko ndakaita inini kuti ndikutaurirei Changamire ndekuti muna December takashandisika kuona zviri kudonha kuri kuita vana ndobva ndafamba takapiwawo namba phone number ukazifonerai panamba iyi ndobva tafona wakaromberei zvaDecember mati hamunarombera zveimba ndati ndoda kuti zvamakarombera ndizvada kuti kubatsirei izvo wakarombera ini chandora chemunoda kuti mamboka ndakazofamba ndakadai ndikapiwa zvakadai ndo zvakukanganisa ndo zvakudii andingamukona izvozvo zvinhu chinibatsirai maybe pamwe kusaziva kwangu ndo zvakukanganisa chii mhuri tendokubatsirai ndo zvandinoda chete izvo because izvozvizvi zvichiri nani because vanhu vari kudoni ichasvika nguva yekuti kana kuti after every 3 months vanotofa munhu kusvikira wadini mudhara wasara uri wega unozonakidzwa here neupenyu uri kuziva kuti vanhu vese vari kufawa ndini se munhu apindura mukamurapidza kupindura ka se apindura Changamire kuromba handina kuromba makadii hapana izvo ndakaita saka izvo makaenda kwatasvo makanzi chii kwatasvo kwakangozi toda kurapa wana awa wachirapwa chii chirwere chei wana hawafambi wana hawatauri vakazi wapa kurapwa chiri kuti wasafambe nekuve chii chachoda kurapwa inini hawana unditaurira ba asi makangozendai motengese imba badzi muye murapisa vanhu tacho haana kutoenda kutengesa imba ko hembe dzenyu dzakazoya kuti wakumushande kutaura dzadziri dzei kwazi paprocesi yekuti tirape wana awa saka wai hembe dzenyu imimi dzisiri dzevamwe vanhu vese hembe dzenyu dzeibatsira wai dzenyu chete hembe dzisina kuzika dziuye dzatendai kana dzauye kana dzauye wai dzakazi dzenyu ndiyo kurapa kwacho wai hembe dzakazi kuti wana wapone wanoda hembe dzenyu sei wasina kuzi tendai endai motoza tendai ndekuti inini ndini ndaandana inini ndina madini ndaandazi ndiwe uri kubatwa ndakabatwa taurai chona yakanaka ndimi makaita sei ndini ndakabatwa ndopatogara kuzvo ndimi makabatwa munoziva chinozi admission of guilt chinorakidza pachiwanhu wabvuma kuti zvinhu uri kuzviziva handiti pachiwanhu pane chinozi matenda ndani handiti asi pamwe pacho asi matenda ndani pamwe pacho unobvumira zvimwe zvinhu kuti zviitike kurakidza kuti zvino kwako chii nyaya ifekti yekuti makati vanhu endai motora hembe dzangu kumusha motora dzimwe kutaundi mouya nadzo kwatasva izvozvo chete izvozvo izvo mucherechedzo yekuti mabvuma chii kuti nyaya yekutaura nezvaanokuisa dai mamusikazivi hapana pamaibvumidza kuti vatora hembe dzenyu
dzaitorwa dzaitorerwa hembe dziri kana usikuvumirana ndinoda kubvunza kuti zvinhu zvakanzi ndemunotora zvipfumba zvababa dzadziri hembe chete here kana pakuine zvimwe zvinhu sekutasho pamusoro wechana sekutasho anongoti enda motore hembe netsvimbo yavo vanoti muhembe momomo munobaya mukutora hembe hatizii zvona zviri kuitika kumhepoti tsvimbo yacho inonge yaimika se vanozendai motore hembe asi endai netsvimbo imimi zvamakaenda nehembe masvika pasekuita hembe dzakazoitwa sei takatodzisa paground pasekutasho sekutasho akati pane 5,000 hembe chitange kudini saka izvo hembe dziri hembe takawirirana semhuru kuti ngadzigare dzakasungwa kuita kuti tava kutsvaka 5,000 dzakatotsunuhwa ndibaba dziripi wanadzo kumba kutaundi nekumusha wandiwa wanadzo no imimi manje kana muri makadzisunga semhuri akamboenda kudzitora ndiani kutora kumusha kwacho angaine tsvimbo achinongedza hembe muchiunganidza ndibaba tichiti achititora idzi ndiye ngozi tsvimbo wakapiwa ndoanobata tsvimbo saka apedza hembe zvakwatasu 5,000 yaramba ndobva atora kuti mutundu yari tasane mutundu watachiisiya pamutare tikati ini ndikatozinana tete chipa baba hembe kuti patitsvaka mari hembe dzisabatwa patiende kokudzisa saka takazongozwa kuti baba watsunura hembe dzi wakudzipfeka waudzipfeka wakaenda umanga vatsuni saka isusu izvai zvakaotiita chiripo ndechekuti chamuri kudai muda kubatsirwa kuti zvinhu zviite sei zvifambe asi chimwe chiripo ndechekuti chinokwanisa kuita handicap munhu aibva atika advantage inyaya yekuti mari iri kutaura kuti muisungudze zvirishuwa 5,000 inokuremerai asi yakuremerai dambudziko haridii harimiri unoramba richiita sei richienda zvaa zvakanaka kuti tsvagai mamwe alternative ari chipa we can assist you kuti zvinhu zviite sei zvioneke zvipazviri zvibude zvipere because inini chiri kundirwadza baba Richard Richard anomuzwa pemakaramba mwana achibudirwa parikuwa hembe dzava kwake hamuna kuramba mwana baba achiri mumochari mwana achibudirwa anomuzwa pamakadii pamakaramba tichibva ipapapo hembe dzenyu dzayakotorwa ndi mune tsvimbo kwasekutasva hamuna kuramba motora hembe dzenyu nadzo Harare hamuna kuramba modzoka chamakashaya 5,000 dai kuri kuzi makapa tasvu 5,000 chii chachida kungoitika naye bamuricha mwana hatichazivi kuti urongwa hwacho kuti aida kundibata kuti zvigadzirwe imimi makazi natasvu endai motore hembe dziwena mauya nadzo ndo dzatichashandisa kugadzira kuti vana vadii waite zvakanaka hembe mauya nadzo kouchinzi chindipai 5,000 ndichigadzirise chii nyaya kuzi hembe dzachi dzapo ndosaka ndikubvunzeni kuti dai 5,000 yakabuda chii chachida kuitika pahembe kuchida kurapwa handiti kuchirapwa kushandisa hembe dzenyu imimi musiri kubvumirana nazvo ndizvo here ipo papo ndati kurapa wana nehembe dzenyu imimi musiri kubvumirana nazvo ndati kubvumirana nazvo akakurambidza kuti kana mamuri kubvumirana nazvo zvakutaura kuti zvese zvatakubvunzira zvokuti mudhara wakaromba here nechii hazvisina basa because nyaya kana matobvumirana kuti mamukubvumirana kuti wana urapike hembe dzenyu ndo dzaifanira kushanda it means kuti indirectly mamusiri kuti mamukubvuma kuti you are responsible nyaya inongoiziva yes saka isu taungoti vavakubama nyaya munoiziva asi muda kudii muda kubatsira handizvo ndizvoka ndatai kubvuma pachena kuti baba wabatsirike hachadi kuudza zvakawanda mazuva zvataura
musure chini. Handi munabvuma. Tiri baba wati yes, nyaya ndinoziva. Ndodini. Ngaribatsira. Saka kuti pane rimwe zvimwe zvamuda kuedza pari zvakaro. Pane zvinhu. It's way. Musure chini. Ndoitwa maiko mushini. Ndazwa pabuda zita rangu kuti kwazi inini ndakabatsira mwana wakabuda achiti ndakabatsirwa naMika, ndakaurayiwa naMika, ndikatorwa mapatsi angu akaendeswa kuMozambique kune munhu yaitamba naye. Hapana kunyatsondijekera, kuti pandijekero nyatsonzwisisa. Right. Isu zvatinoita manje. Handingamboona kuti nyaya inyaya yawani. Nyaya yaMika naRichard inyaya chii? Inyaya yawani. Because dzese dziri kubuda dzichitaura chii pamunhu chii. So zvamuri kuda imi muri kuda mubatsiri handiti anokwanisa kuseparata nyaya idzi dziri ngani dziri 2 kuti iyo mira ichi yega iyo mira ichi yega iyo yoitwa zvaida kuti iite sei iitwe iyo yoitwa zvaida kuti zvaida kuti iitwe nyaya dzobva dzadii dzapera kuti mudzibatanidze dziri 2 hadzidii hadzibatani munoziva iri ngambomika saka imimi uya kuduri right. Saka ndingati chimomira hii pasi just maminutes zoti munowana nayo. Yes. Someone iri kuti inyaya yengozi handiti. But tine dzimwe mukoma uyu handisi kusapota munhu. Anogona kunge akaita zvinhu zvake. I don't support him. But tiri kusiya imwe ngozi isiri kutorwa nezvayo iri muno. No, ndozvandikutaura manje. Kuti bambomika makudini? Makutaura manje. Ndingamona ini ndozvandoda ine openness yakadai ndiyo yandinoda. Kuti kana toti ngatisolve zvinhu zviri muchii zviri mumhuri. Kana paine chiri kuzikanwa kuti pane chakati nechakati zvese ngazviuye apa zvino zvadii. Because hazvibatsiri kuti muri kugadzira nyaya dzevana. Mapedza kugadzira nyaya dzevana pamuri kudzoka kumba urubva asvika masvika akakumiro magadzisa dzevamwe koyangu. Akamona motanga kudii futi motanga kudzoka futi. Saka imi kana mune nyaya dzamutoziva ndiwo mukana wacho kuti dzese dzibva dzinobva matotaurwa kumarongerwa nyaya yakadai yakadai yakadai. Pamusoro chimwe. Yes. Ini ndositendai. Ndiri 1 million hours. Zvomuri kutaura nezvavataura ichokwadi zvakanombedze. Saka zvakaitika ndezvekuti Sanongedze. Zvakaitika ndezvekuti taunganidzana nyaya yatongotambwa. Baba avo wakazoenda kumuprofiti wavo. Tikaunganidzana futi mumba. Baba wavo wataura kuti nyaya iyi anoziva muprofiti Mandiwanza. Aibva ati baba ndimi makaita zviro izvi. Akatanga kuenda ari ega. Taunganidzana iye bva aenda. Ari kuti ndigadzirire zviro izvi zvisadzikana nei newamwe. Akazofonera mwana wacho zvaoma. Avo zvaoma manje ndipo takazoti ngatiite kanzatu tiende kutora muprofiti auye muno. Ndikabvisa $100. Tese takaungana zvikataurwa kuzi baba ndimi makauraya munhu. Makapiwa hanzu yamakapiwa muri kukambani. Ndiyo yakudambura vanhu vese. Zvikanzi sumuka utaure kuna vanhu vese tatavaungana vese. Vakasumuka vakataura kazi iwewe kutaura inini. Kazi iwewe ndiwo wangada kudini kutofa wakanyanya kungwarisa inini. Tirimo tese. Saka nawe yangarungara hake yangarungara. Baba vanobvira kuziya zvese wakangwara. Ato pakaiswa Simon pakanyorwa Simon izvi. Akabva aenda futi kwaMandiwanza. Mandiwanza ndirongere nyaya isadini isabude baya kwachangamira. Aibva adonha. Utoni mushonga bada. Adonha. Akafonera futi mwana wake. Mwana wacho akati kwete zvipedzei. Mandiwanza akazishamata kuenda kumbe iyo itamba naye. Mandiwanza kuti mwana uri hapo. Mazia sio hapo. Izvo zvizvi akadonha apa pasika. KwaMandiwanza akaita. Mazia sio babuda. Ndatenda muchanga. Namutuzauri. Azwini ndio. No, zvataikwanisa kuita. Kana nyaya ingaitangwa naMandiwanza. Mandiwanza anokwanisa kutopedza chii? Yeah. Saka zvatokwanisa kuita izvo.
ukasotomudaidza mandiwanza wai panapa izvozvo avaipedzira nyaya yacho panapa kana kuti kana paine pamuremera ubatsirwa masabva atori adonozvamuda iye aiti mandiwanzaka ifriend yangu saka ndipo tisu uchazonyatsoziva kuti zvakamira sei watakamutaurira kana kautauraka haasi chokwadi iwe wetokukwana shamwari yako pani shamwari iri kutokutaurira chokwadi good friend iri kutaurira chokwadi handizvo saka ndii tichaisei mirai panzenyu ichatonoti tobatsira semusaa iwe fanira kuona zvavo wafo end of Munhu family